arima wanani ano chiremeza chiremekeza our bishop in absentia pamuchena prophet so arima tiwa farire yesi tara Yesu haleluya no tenda mari vandipa mukana weku pisira kushumira chiru shibikira amen tenda mari Kanyanya, nokuti taona nyasha dzavo. Nokuti dzimenguva uchifamba wakagara. Unombozvibvunza kuti ndini here kana kuti ndezvemumwe munhu. Aleluya. But ndinonzwa kuninipiswa naJehovha zvakanyanya. Ndinenge ndichishumirawo kwamuri nhasi. Ndine zuva rangu rekupedzisera pamazuva achazotevera. Amen. Inorangarira chidzidziso chapuwa namama chandirangaridza kare chiri mwana wechikoro madha vachindigombedzera kubva kuchechi madha vakaita gore rese vachindikoka tikuvanyemera mukuuya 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 amen zvandirangaridza kuti mwari maiva nechokuita neupenyu hwangu izuva rimwe chete andikazongodisaida kuti handiendibhoenda ndanyanya kunyeva gore rese ndichinyeva hazvichabuda zvakanaka but handida kuziva kuti that very day ndorakaundashanduko mukati melife yangu amen so ndinoramba ndichivatenda zvikuru uye nokunzwa kutya mwari kuna akashandiswa namwari akandigombedzera kuti ndiuye muimba yamwari ndakutendawo mwari zvakare nezuro ndakaitirwa bachelors part mwari vakudzwe amen nguva paunoitira vamwe vanhu zvakanaka hauzvinzwisisi kusvika musi waunozviitirwa ndopaunoona kukosha unoti mwari aindakaziva vamwe vandivi nandisina kuitira zvakanaka ndakavaitira zvakanaka nokuti kuita chakanaka chinokudzokera amen ndakaitwa bachela sipatu nemi nzvimbo inodhura zvokuti inodhura chikamu zvinhu zvese pakune vanhu vakasakrifisa from as far as mount darwin vachiuya kubachela sipati nevamwewo vandatsingazivi vanhu vaingoti ndakazvaisha mwari yangu ikazivananiki but ndakangoona mwari ndikazinde mwari haleluya ndoda kugamushira mai vangu she is in the house haleluya unotenda mwari regai tivhurire mabhaibheri edu bhuku ramadzimambo vechipiri 2 kings chapter 5 kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 3 zvino naamani mukuru wehondo dzamambo wesiriya waiva munhu mukuru kuna tenzi wake nomunhu waikudzwa nokuti jehovha wakanga akundisa vasiriya naye uye waiva munhu wesimba noumhare asi wakanga ana maperembudzi zvino vasiriya vakanga vandorwa vakaita mapoka mapoka vakadzoka nomusikana muduku wavakanga vatapa panyika yeisraeri iye wakanga achibatira mukadzi wanaamani basa akati kuna tenzikadzi wake dai ishe wangu aiva kuprofita ari pasamariya ungadai akavaporesa maperembudzi ake mwari vakomborere kumberi kwamusoro kukorawo mazvita amen ndapa musoro weshoko rangu wekuti instruments of health zvombo zverubatsiro haleluya munyaya yataverengerwa nemuverengi iri kubuditsa vanhu vaviri vandinoda kuti tiongorore nezvavo mangwanani ano pari kutaurwa nyaya yemurume wainzi Naamani waiva mukuru wehondo yesiriya Naamani was a great man Naamani was a man of valor murume aifadza bosi wake asi Naamani unoita dambudziko remaperembudzi at the same time bhaibheri rinobva ratiintrodusira kune mumwe musikana
Ndinotenda Mwari kuti madetails atinopiwa pamusoro pevanhu vaviri ava haana kungouya njike, but akauya aine chinangwa nechikonzero chokuti munhu abatsirwe. Bhaibheri rinotitaurira kuti kune musikana akanga atorwa ari nhapwa munguva yehondo. Musikana uyu atorwa anonogara kwamanamani achibatsira mudzimai wanamani basa. Musikana uyu haataurwe zita rake, hapana zvakawanda zvinotaurwa. Tinongonzwa kuti akanga atorwa ari nhapwa achibatsira mudzimai wanamani basa. Ndoda kuti muzive kuti muupenyu Mwari vanoshandisa vanhu kana vauda kutisimudza. Ameni. Haleluya. At the same time, kana wakaipa achida kuti destroyer, anoshandisa zvakare vanhu mulife yedu. Haleluya. Musikana uyu ndinodavira kuti akanga akagara zvakanaka ari mumba manamani. Musikana uyu besides being nhapwa akanga aine ukama hwakanaka nomudzimai wanamani. Zvakamupa pane imwe nguva kunetseka pamusoro pecondition yemurume wabhusi wake. Haleluya. Ndozvakapa musikana uyu kuti azotaura. Emwaringa shoko ramwari, munoona kuti musikana uyu munhu anoziva protocol. Ndoda kuti muzive kuti muupenyu mune protocol. Kune nzvimbo dzatisingagone kusvika kana tisina munhu atisvitsa ikoko. Kune masecles atisingagone kupinda unless there is someone atiasha kunopinda masecles iwayo. Haleluya. Inosvika nguva musikana uyu unorangarira muprofita aiva kwaaibva. Musikana uyu unorangarira Mwari wavainamata ari kwaakanga ari. Anorangarira mabasa anoitwa aitwa naMwari munzvimbo yakanga ari. Ndodaro musikana munhu akanga asingarovhe chechi. Haleluya. Munhu akanga ane experience yekubata kwaMwari mulife. Munhu akanga akuziva nyaya yeevangelism. Munhu akanga ava equipped, ane knowledge. Mwari akamupa wisdom. Anosvika paanonetsekawo nazvo haana kumboti nini cherezi mamwezi mari yangu iri kuuya kana kuti ndiri kudya muchiguta ndagara zvakanaka zvemaperembudzi avo zvandinei nazvo. But Bhaibheri rinoti anoaprocha mistress vake. Haleluya. That's protocol. Alright. Pane patingangosvika unless we are ushered. Kune nzvimbo, kune maplatform ekuti ukazviona wasvika ikoko pasina kuasha ziva kuti waida kungoporonga zvinhu. Anoudza mistress vake akati, mama, kana zvichibvira dai mamboudza dhedhi. Kwandinobva uku kune muprofita ariko wekuti kana vakakwanisa kuti vaende ikoko vanonoporeswa. Hama dzangu, mararamiro edu ane zvaanopupura kune vamwe vanhu. Ndinodaira kuti if this girl was very stubborn, mistress vakanga asina kumuteerera. But ndinodaira kuti musikana uyu munhu akanga akudzwa zvakanaka. Munhu akanga anzwa dzidziso dzemuprofita akadzibata dzikamuchengeta. Ndoda muzive hama kuti zvidzidzo zvatinowana, shoko ratinowana kunamata kwatinodzidziswa hakupere pano. Asi kudyarwa kunenge kwaitwa zvinhu mulife yedu. Kune kwazvinonoshanda, kune kwazvichanomanifesta, kune kwaukanozvishandisa zvigokubatsira. Mwari anoshandisa munhu kuti usimudzwe. Haleluya. Ndakaona kukudzai testimony yangu ndakauya seiko Waters of Life. It was God. We had to use mother kuti ndiuye. Zvichida izvozvi ndingadai ndiri ndingadai ndiri mumwe wamarombe ari kungodzengerera mudziva rasekwa. But Mwari vanoshandisa vanhu. Mwari vanoshandisa zvakazvidzika. Mwari vanovanza zvinhu zvavo mumavhesels akazvidzika. Muchaona munguva yatiri kurarama vanhu vari kumhanyisana nezvinhu zviri flash. Haleluya.
Vanhu vari kumhanyisana nevanhu vamwari vari so flashy, vane zvinhu zvinoita kunge zvinopenya penya, zvinovaima vaima. But chinhu chimwe chete chandadzidza, Mwari anoisa zvinhu zvake muvanhu vanozvidzika. Haleluya. No man had everything. No man had power, had control, had money. Akaine zvinhu zvese asi akanga ane maperembudzi. Maperembudzi akanga asingadi mari. Maperembudzi aida munhu waMwari kuti ataure shoko. Aida munhu waMwari kuti amuleye mahenzi aporeswe. But he didn't know about this man of God. Kusvika paonekwa musikana akanga atorwa ari nhapwa azopupura. Zvinoitwa naMwari kuburikidza nemuprofita wenzvimbo yake. Hallelujah. Many are the times we are running away from God. Many are the times we are running away kuzvinhu zvatinoona kunge zviri kutipedzera nguva. I'm telling you, when I joined the church, only one, I think six. Is that the way to save me? Did she put a moment at the smoke? Church and runs. Seven. In which seven. And it's okay. Why? We are used to one as soon as bloom. We are used to one as soon as a kura kari. At this kudaku kazi, wakunech kwaku papasi, kupiwa waro we upenyu. But I thank God. Ndakaramba ndakajanywa. Ndakaramba ndichitwa follow up. Kune follow up dzaiitwa hama. Kwodza takatendeuka isusu. Unanga uchenyeba sozosvika kwaunoona ega kuti ah, ini ndakaenda ku church inini. Handina zvimwe zvandichakwanisa kuramba ndichinyeba ndikateerwa kuti kusande asina kukona imama muri kupi. Haleluya. Pane musikana anoudza mistress. Akati mama, kune munhu waMwari wandinoziva. Baba vakangokwanisa kuenda vanonoporeswa. Kune vanhu vazhinji vane upenyu hwaparara. Dai Satani akadyara vanhu raifi yako. Tiri kusvikana kusvika munguva yatinoona sekoro redu. Tirikuvana kuona kusvika nguva yatinoona vanhu vakatikomberedza mukati meraifi yedu. Haleluya. Dai Satani akaziva kuti Mwari vanoshandisa munhu kusimudza munhu. Saka Satani itsika yake yekuimitata zvinoitwa naMwari. Anounzawo vanhu mulife yako. Haleluya. Dakuti muzive mangwanana ano kuti Mwari anogona kushandisa anybody for your upliftment. Dakuti muzive mangwanana ano kuti Mwari vanogona kushandisa kereke inoita kunga yakazvidzika. Chechi rinenge isina kwairi kuenda. Mamwe machechi ari flash ariko achiadvertiswa. Regai ndikutaurire kuti wakaipa anoziva. Anoshandisa even knowledge yenyika ino kugadzira zvinhu. I'm telling you, mukaona mamwe mabillboards anoadvertiswa vanhu vaMwari. Anoadvertiswa mamwe maevents. Unonzwa mwoyo wako endaenda ikoko. Uku kunenge kune upenyu. Kunenge kune zvimwe zvinhu zvakasiyana nekwamiri kubva. Baba, pane chinhu chandaona panguva yandararama. Pane chinhu chandaona panguva yandagara panzvimbo ino kuti Mwari vanoviga zvinhu zvavo mune zvinhu zvakazvidzika. Mwari asi Mwari wecompetition. Mwari haamuvhe nezviri kuitika munyika yeZimbabwe. Mwari haamuvhe nelevhel yesatanism. Mwari haamuvhe nezvimwe zvinhu zvese. Asi vane zvinhu zvakavanzika zvavanoisa mune vamwe vanhu ivavo vakazvibata. Ndatenda Mwari kuti namanhu akanga asiri munhu ari positive, namanhu haana kuva munhu aizvikudza kuti inini mukuru wehondo ndigozwa zvekuita nekamusikana kakatapwa kanobatsira mudzimai wangu basa. But namanhu humbled himself. Why? Aiziva kuti ndine condition. Many of the times taona vanhu vazhinji vane maconditions vachizvitutumadza mulife. Vanhu vazhinji vane maconditions ari kuda Mwari chaiwo. But havateerere, havawanikwe, havadzidzisike, havauye kumunamato. How do you expect God to work with you? Mwari havasi Mwari vekikiri kikiri. Ndimwari vakatipa simba rekusarudza
Chisarudza zvaunoda. Sarudza zvaunoda kuteerera. Sarudza association yaunoda. Sarudza unoda kushumira. But many are the times we are running away from God. We are running away from our helpers. We are running away from the people who are being sent by God to uplift us. Hallelujah. Mwari vane maitiro avo. Mwari vane mashandiro avo. Mwari ava move ne situation. Ava move ne economy. Regai ndudze mumwe munhu nhasi ane zvimwe zvinhu zvaari kutarisira kuna mwari. Regai ndudze mumwe munhu nhasi ane situation. Yangagona kufunga kuti ndine mamistakes andakaita. Ndine zvinhu zvandakatadza, ndinenge ndakadii. But mwari vane zvinhu zvakavanzika. Zvavanoisa muvanhu vavo kuti usimudzirwe. Hallelujah. Can you imagine just advice yakabva from a maid? Hallelujah. Kune munhu anoita basa rinozvidzika risingatarisirwe nekuti haupiwe kana mukana wekuteerera kana kuti iwe contribution yako zvii zvaungatiudza. But mwari ane zvakavanzika zvaakaisa panzvimbo ino. Hallelujah. I'm ministering from experience. That is my experience here. Ndaitaura shoko iri. Vandichiverenga nyaya iyi ndakaona kuita kwamwari. Kuri zvina dzimwe nguva mwari ane vamwari vanononota kufamba kusimuka. Kuna vamwari vanogona kuiswa panzvimbo. Mangwana naano ndatenda mwari patasvika tichinamata tanamatira bishop naprofetess. Pazuva yamaipo ndichagara kwavadzokorodza futi ndakaziva kuti is God who is speaking to us. Ndakaindudza mumwe munhu nhasi kuti zvina bishop naprofetess. Mwari aramba akaisa panzvimbo yavari kuti mumwe munhu ayambuke. I'm telling you, the moment Maria no asimuta, it may be difficult to go on. But if any one is Baban, Mamari Panchi, when I'm mad, Kutu Mamuna, I am Puke, Marova, Visa, a promoter, or I say Samui. Those are Marachu, the only way is right. I'll be found by Murishure Areka. Never did I move from an afternoon by Haleluya. Mwa mchakanyasha nguva ichiripo. Haleluya. Chaka zvakavanzika zvakaiswa naMwari muvanhu vavo nguva ichiripo. Chaka zvakavanzika chakanyasha dzakaiswa naMwari muvanhu vavo nguva ichiripo. Vanhu vaMwari vacho vachiripo. Haleluya. Ndaitsika yaMwari yekusimudza vanhu. Yes. Itsika yaMwari yekufamba netime frame yavo. Inosvika nguva yekuti taita zvekungonzwa nezvavo. Taakutaura hisi kuti tainamata navo. Ndovaiva vafundisi vedu. But at times it might not make sense to somebody. Achikuona uri musituation yauri. Achiona vanhu vaMwari anoti unonyeba. But chikonzero takatadza kubata mukana. Takatadza kuidentify. Zvamwari zvakaiswa mumidziyo inogona kunge yakavadzika. Ndira kuti muzive kuti kune mamwe madoors anongoda even matestimonies. Mumwe munhu oya otestifya iwo madoors ako ovhurika. Ndosaka pachiuno kwanguva yematestimonies musikana uyu anongotestifya chete kuti dai kuri kwedu kumuprofita wandinoziva. That was just a testimony. Haana zvichidi zvaakataura, but it opened a big door for Naaman. Yes. Hallelujah. Mangwana naano Mwari ngavatibatsire. Ngatitarisei zvakatikomberedza. Ngatitarisei masekos edu. Ngatitarisei kwatiri kusipenda nguva yedu yakareba tiri. Ngatitarisei our association for great men and great women vakadonetwa neassociation. Yes, at the same time, great men and great women were uplifted. Yes, by association. Yes, hallelujah. Amen. Muri kushumirwa nemumwe munhu akaona visa rekuDubai. Yes, hallelujah. Yes, from nowhere, from nothing.
from nothing. Jesu. But you know it kwana mwari. For anotumira munhu to uplift a man. Rega ndikudze kuti mwari anoziya ma backgrounds edu. Mwari anoziya kwatiri kubva. Mwari anoziya hondo dzinotirwisa. Mwari anoziya ndzizi dzakayeredza vakati tsangira madzibaba edu. Asi kana tauya kwavari kati tendere mwari vashande. Yesu. Matiri. Hallelujah. Amen. Ine zvinhu zvandabata kubva kuna mwari zvandaipiwa namwari. Ndakagara panzvimbo. Evanhu vamwari vanogona kuti vachioneka mumeso evanhu. Avayemurike. Hallelujah. Kune vafundisi vamwe vaiti ndaapprocha uya kuno uya wakazodai. But there is one thing chandakanga ndaona. Chimwe vanhu vamwari ava vane zvakavanzika zviri mavari. Therefore, I ought to serve. The girl was serving in the house of Naaman. Hama dzangu takamirira mwari. Let's wait for God to save. Yes. Hallelujah. Ngatiendere mwari uyu hama dzangu. With our resources. Mwari zvavatipa vatipa kuti vatiropafadze. Mwari vatipa badza vatipa mbeu kuti vagozonaisa mvura. Hallelujah. Takadaro tikashandira mwari. Mwari havarambe vakanyarara. He is a good God. He is a blessing God. Ndimwari vari kutiendesa somewhere. He is the uplifter of men. For God uses a man to bless a man. Mwari vanosimudza munhu kuti varopafadze munhu. Mwari havagoni kubva vari ivo kudenga vakataura. Ndira kuti tione upenyu hwedu. Mararamara takati chita. Tarira zvimwe zvinhu zvaitika mulive. Tarira zvida madhoza wakavhura. Zvida kune vanhu vakatendera. Zvida kune maareas awakasimudza mulive. Akanokonektana neimwe nyika isakarurama. But mangwana nano regai ndiudze mumwe munhu. Nditi mwari ndimwari vane nyasha. Mangwana nano ndimwari vanorangarira. Ja ndimwari. Ukaona uri pano une chikonzero namwari. Haleluya. Ukaona uri pano mwari vane chekuita ne life yako. Chiri kudiwa chiri kuda muri kuda munhu ari kusevha ari muimba yamwari. Achinzwa ma testimonies evamwe. Achidaidzira achitaura achimaketa kuti dai kuri kwedu zverudzi urwu zvaipera. Ndirakutenda mwari. Mangwana nani, ndokuti mwari wakandiwanira nyasha. Ndakagara mukati menzvimbo ino. Mwari, ndimwari vanoshumirwa. Hatiuye kuzopeta maoko muimba yamwari. But we come to serve him. Nezvatiinazvo, nezvatiri kutarisira. Ndokuti mwari vatiitire zvakanaka. Ndira kuti muzive kuti mwari vanotipa nyasha dzekugona kuidentify. The rightful people in life. Right. Hallelujah. Ngauve munamato wedu mazuva ese. Kuti mwari unzai vanhu vamuchashandisa kuti ini ndisimutswe. Mwari bvisai vanhu vatumwa nevakaipa kuti ini ndiwisirwe pasi. Ndaa munhu ari pamusoro nemunhu ari pasi vakadhonzana. Ari pamusoro anowira pasi. Hallelujah. But zvakanaka kusimudzwa namwari. Achishandisa vanhu vake. Zvakanaka kutsvaga zvamwari zvinowanikwa muvanhu vanozvidzika. Haleluya. Ndamwari havawanikwe muzvinhu zviri flashi flashi. Mwari havawanikwe mune zvimwe zvinhu zvinokuti takaona nemesi wedu tinogona kuti izvi ndizvozvo izvi. Mwari vanovanza zvinhu zvavo mune zvinhu zvinozvidzika. Haleluya. Mwari vanovanza zvinhu zvavo mune kereke inogona kutenge isina kwairi kuenda. Dzimwe nguva isina attendance inofadza. Dzimwe nguva ine vanhu vamwari vasina zvinhu zviri flash zvinoverengeka. Bari chinhu chimwe chete mwari chavakandizarurira ndechekuti mwari unoisa vanhu vake muupenyu hwemunhu nokuda kwechikonzero. Church, I want you to know. Make use of this opportunity. Make use of this
people of God around you. I don't know why Mwari wadipa shoko iri, but Mwari ndi Mwari wenguva. Ano visawan pande kumwa kubwinya, chaisa kuna kumwa kubwinya. Zvichida tinosara torealiza kuti takanga tine zvamwari zvakavanzika, izvo zvadarika, zvakune imwe nzvimbo. Because somewhere in another country, there are people praying, there are people interceding. Timari titumirei vanhu venyu mulife yedu. It's high time tione zvakavanzika zvamwari zvakaiswa muvanhu vavo. Tione zvakavanzika zvamwari zvinoiswa muvanhu vanotumwa naMwari pano vachishumira. Zvakaiswa muvatungamiriri zvatiri kufanira kubata, zviri kufanira kuti asha kutiendesa pane imwe level. Namana anga ane mapere mbudzi akanga vashaya zvekuita nawo, timari iripo, zvese zviripo, influence iripo. Ndodaira zvipatara zvanga zvine mazita zvakanga zviriko, n'anga dzembiri dzaivako, zvina maprofita enguva iyoyo aivako. Zvakawanda zvakanga zviriko, but zvaida munhu waMwari somewhere. Asi munhu waMwari uyu aifanira kuti aintroduswe nemusikana aiva emaid, akanga ari nhapwa, aishoreka, aita basa rinoshoreka. Ndiye akaunza deliverance yemurume anonzi Namani. Mwari vachitibatsira, whatever situation that we might be facing, whatever zvakadai zvakaitika, ndiyakumbira ndichipedza kushumira tisimuke, kuitira kuti tibowana nguva yekunamata. Ndisandaita hand over kuvanhu vaMwari vapedzese, kuitira kuti tinamati mangwanani ano. Titi Mwari, chidandire masuo andakazarura, chidandire maareas andakasimudza mulife, chidandire mawindo andakavhura. Life yangu ikapinda vanhu vakaipa, life yangu ikapinda zvikara, maagenti enyika yerima vakandikanganisa. Ndakatadza kuona zvakavanzika zvenyu. Mwari ndibatsirei mangwanani ano, madoors iwayo avharwe, mawindows iwayo avharwe, area iyoyo idisconnect. Ndigodzidza kuva munhu ari hambo, ndigodzidza kuona zvakavanzika zvakaiswa mune vanhu venyu, zvakaiswa muvanhu vari kufanira kuunza kusimudzwa kwangu. Tinamati. Baba ndinoona mwata kutsara zvinhu, mazvita Mwari, mazvita Jesu, kusimudzwa kwavanhu, kusimudzwa kwangu, kusimudzwa kwekereke. Baba vangu vakagandisa vose, baba vangu munoisa zvinhu zvenyu zvakakura muzvinhu zvakavanzika. Ndakutendai Mwari makatipa vatungamiri, baba vangu makatipa mapastors, iye makatipa the bishop and the prophets. Baba vangu mune zvakavanzika zvamakaisa mavari, baba vangu mune upliftment yedu Mwari yamakaisa mavari, for munoshandisa munhu kuti munhu asimudzwe. Mwari ndinonamata mangwanani ano, ndakumbira Mwari kuvharwa kwemasuo andakadai ndakavhura. Baba vangu akaudza zvakaipa mulife yangu, baba vangu akandiasha kune vanhu vasirivo. Nawo akaipa ari kushandisa vanhu kurwisa vanhu, wakaipa ane zvaakudyara muvanhu, baba vangu achirwisa vanhu. Mangwanani ano, I disconnect myself from every area dazeiikonetiikune zvinhu zvisirizvo. Mangwanani ano ndaakuactivata baba area yakukonekwa nevanhu vachandiasha. Baba vangu connection, Jehovha ibatsirei Mwari ndizive zvakavanzika. Baba vangu zvamakaisa muzvinhu zvinosvitsika, ibatsirei Mwari ndizive the purpose, the reason why I am here, chikonzero ndakadyarwa pano Mwari. Ndaramba kumisa zvamakandidyarira pano Jehovha, ndaramba kurasikirwa Mwari nezvakanaka zvamakandidyarira pano, ndaramba kupesana nevanhu vari kufanira kunza my upliftment, vari kufanira kunza my promotion. Ndanamata Mweya Mutsvene, baba vangu zvamusina kudyara, baba mandiri ngazvidzurwe nemudzi. Ndakumbira the consuming fire, baba vangu moto wenyu unopisa zvipi nezvipi Jehovha zvanga zvichitaya hindrance to my upliftment, zvanga zvichinditadzisa kuona zvakavanzika.
Baba wangu kupata shamaka chikara mubanu venyu. Mari danamata mubanani ani. Danamata kuparazo wakwe maota za kaipa. Nezisa neropara cheso. Zare yueso wangu nione shakarani chika. Baba wangu matestimoni zenchiko ino. Gani batile buzeru wakwe masu wanga kafarwa. Baba wangu walikudenga danamasa. Mangwa nanano no mtimu no shani sabano. Pakati chikara panzipo ino nechikonzero. Na izvozvo tinepatiri kuenda mwari. Tibatsirei tisarivara. Tibatsirei tisaentertaina zviri foreni. Tibatsirei mwari wamasimba ose. Tizive kuti you can use anybody. You can use anything, oh God. May you help us that we may be humble. That we may be willing to serve. That we may be willing to learn. In the mighty name of Jesus. Ndakutendai ndavonga zita renyu Jehovha. Nekuti makazara nenyasha. Mangwanana anokudzwa imi Mwari. Nekuti munotidyara nechikonzero. Moyo wangu unokudza imi Mwari. Moyo wangu unonamata kwamuri. Nezita neropa raIshe wedu Jesu Kristu. Haleluya. Regai mutorere nguva kwatungamiri nezita raJesu. Amen.